ndauona nyaya yakamhangarwa naTainet Chiratidzo Ngwerume ari kuUK auya akamirirwa naPraxedis Ngwerume sister yake achimhangarira Mark Esau Sibana. Iyi inhau iri kuvhileji kwaMunondo village under Headman Shumba. Aimhangara pamusoro pekuti Mark Esau Sibanda ari kupinda mumba maakavaka yatingati matrimonial house yavo nemumwe mudzimai, uyezve ari kutora zvinhu pamba apa zvisina kuwirirana achindotengesa. Izvi zvose zvakatanga kuitika mushure mekunge vapanana divorce varambana. Ndonyaya ndauya nayo kudai. Ndamva kuti yamhangarwa naTainet Chiratidzo, asi panapa ari kurepresentwa naPraxedis Ngwerume sister yaTainet. handizivi representation yakamira sei. ndine ndangotunga netsamba kuti ndo zvavari kunetsana netsamba ndotsamba yacho yezviro zvavari kunetsana ndo kumhangara kwacho kwaaita aida kutaura kuti munzwisei kuti pakatangira nyaya yacho ndepari. panotinetsei ambuya kuti ndigamuchire tsamba ndobva ndatenda kuti tsamba yabva kuna Tainet. Nekuti iyi tsamba chinyorwa Tainet handimuzivi, handisati ndakambomuona. Iyo yairi tsamba sezvizvi handina chandinobata chinoita kuti ndibvume kuti Tainet ndiye akanyora izvi. Imimi mauya muchiti muri mukoma wake, handina zvakare chinonditendera kuti ndikugamuchirei kuti zvechokwadi matumwa naTainet. Mutemo wakati omei asi unoda kungotevedzerwa. Imimi makamirira Tainet, kana akupai mvumo yekuti endai munondimirira pamutemo pane inonzi power of attorney, ndo yaanokupai imimi. Ari kwaariko panoita power of attorney yake yoitwa inonzi notary stamp, chinenge chiri chered so chinenge chakaiswa pakona chostikwa yosainwa ichipa imimi simba rekuti muuye kuzomumirira mudare. Kana tsamba iyoyo yaapo mouya nebepa iri, zvaakureva kuti pane mvumo yaapo yekuti akutenderai kuti muuye kuzomira mudare makamumirira. Zvaakureva kuti kana zvakanyorwa apa ndokwanisa kuzviverenga ndichizoshandisa mudare. Nekuti pari zvino ndikaenderera mberi ndikaverenga zvirapa ndikaenderera mberi, uyu ndiye musungwa wenyu, anoenda achinondimhangarira kuti ndakamhangarirwa nemunhu wandisina kutadzira, mambo wakanditonga, munhu andisina kutadzira achipa umbowo. Andimazviona ndopanobva patiremera ipapo mhosva inondibata. Hapana zvatinenge taita, nekuti chero zvatatonga zvatagarira pasi akangoenda kuzvimhangara kwamajidhotikoti zvinongosvika zvichikanzwa. Kubva ipapo tatorasa nyaya. Saka ndiri kukumbira kuti tisati tarasa nyaya yedu, nyaya yenyu inogona kuenda musoro chaizvo, but tikangoita a technical mistake tairasa. Ende ndaita mistake iyo muchaya muchitema kuna mambo kuti mambo ndo vakatirasisa. Saka nyaya iyi handikwanisi kuinzwa. Manzwisisa chikonzero changu. Vamwana kwasvika mandinzwisisa. Ngatinzwisisanei. Murege kuenda muchiti mambo waramba kutinzwa. The reason ndeyekuti uyu atumwa nemuromo. Pamutemo hautume munhu nemuromo. Pamutemo unotuma munhu nechinyorwa chinomupa simba rekuti ataure akakumiririra, yatiri kuti power of attorney. And the power of attorney yacho inofanira kunge ine the notary stamp inotenda kuti zvechokwadi
uyu ndiye watatumwa, iri kumaapointa kuti amiririre uyu Tainet asipo. Tainet ochizonyora sezvizvi tochizoverenga hedu, asi anenge ane mvumo nesimba, nekuti pane zvino haana simba rekumirira Tainet. Dare ramamba harigamuchira loya hatomunoziva. Saka Paul Fatoni ndenge yamupa simba rekuti achimirira mukoma wake here kana munin'ina tichikwanisa kunzwa nyaya yacho. But in the absence yebepa iroro hatina zvatokwanisa kuita, ende hamukwanisi kutora uyu semusungwa wenyu bepa iroro musina. Kusaziva kutofunda utotanga kupinda munyaya dzakadai kupinda. Kana iye Tainet achizwisisa zvandikutaura izvi, anozviverenga auudzai kuti ndataura chokwadi here kana ndataura nhengo. Kuti chokwadi chandiri kukuudzai tikagara pano pasi tikatonga, uyu Max anongosunduka mangwana achinopidigura zvatatonga pano, ende akazvipidigura kuti tizozvidzosa hapana, nyaya yatoenda mudondo, hapasina zvachaita. Saka ndikumbira kuti tanga tagadzirisa ipapo, kana tapagadzirisa mane bepa iroro tochizonzwa nyaya zvichiteera mutemo, kuti nyaya yedu isangorasika. Inenge inombowa hwakanaka chaizvo, ine nyaya yekuti inoda kuti inzwikwe, asi nekuti tangorasika the technicals you approach from there nyaya inobva yatorasika. Vanoita basa nokutidzidzisa.